A prominent newspaper remunyika yeZimbabwe, our Newsday, rauya panapa richiburitsa mapictures aiwa the riot police yadeployiwa aiwa the ZRP police panguva ino the government of Zimbabwe rinyatso kuratidza kuti aiwa these guys now varesponda kumacalls ablessed Rutness Ugeza. Kunyange takaona vana Jennifer Musweri vakadhismisa macalls aitwa nablessed Rutness Ugeza vakati aiwa musamuteerera mukomana uyu, mukomana zvakada kuincita violence. Panguva ino tiona vachideploya aiwa the riot. Zvinoratidza kuti these guys aiwa vari kunyatso kuona kuti mukomana uyu ithreat kwavari. Not about subscribe or like on the bell icon. Timina muTuesday anodanyira cheti government responded to calls made by War veteran and ZANU-PF leader Central Committee member Blessed Geza for mass demonstrations, which it seems to be taken seriously, with a nationwide deployment of anti-riot police to thwart any uprising on March 31. Geza recently called for demonstrations against alleged government incompetence and corruption on social media platforms through videos recorded at an undisclosed location. Ndomasvikira kuda pana paNewsday vachiti aiwa panapa zviri kuonekwa kunzi aiwa panguva ino game is now reaching its end. Panguva ino tiona kuti vakaalawa kuti Blessed Geza aiwa nemasupporters avo, masupporters agenerari panguva ino vakavaalawa kuti vakwanise kuratidzira aiwa zvokunasazopera moshe panapa vachiuya vachitopa the 23rd agenda. Zvanyatso kuratidza kuti the deployment of the riot police vazotaridza kuti these guys, the government and the ZRP police havasi kuda kuti aiwa vanhu vezive chokwadi uye kuti havasi kuda kuti the 23rd agenda isitopiwe ndi imisiwe. Imbotidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda comment section mufudze mafunguro enyu. Musana subscribe or like, watch it on the bell icon.